Makadi zvakare muri Zimbabwe tadzoka pano ndasangana kana kuti tiri pano pamusha waHeadman Gonye vanova vanotungamira dunhu rino iri riri under Mashonaland West vari under Chief Ngezi. Saka sezvamanzwa nyaya yanga ichitongwa mudare ravo, toda tingoti taure mashoko mashomanana naHeadman vachimutsanangurira kuti zviri kufamba sei, vanga vachiona sei nyaya iyi, uyezve mudunhu ravo mune nyaya dzakambodai here dzakamboitika uyezve vakadzitonga sei. Makadiko Samanyanga? Aiwa, tiripo Samanyanga, makadiweni. Tinofara. Tauya panapa nenyaya yamatidanira yemhuri mbiri dzingati kunetsana. Taona mashandisa uchenjeri hwenyu kuti nyaya iyi ienzaniswe. Inyaya dzakamboitika, pane nyaya dzakambodai here dzakamboitika, uyezve maonero enyu maionawo sei nyaya iyi zvisosvika kumagumo kwayo? Chokwadi nyaya dzakadai dzaiitika dzisingasviki matiri. Alright. Dzina vamwe vanga vachingovanza. Saka iko zvino takuda kuchenura matunhu edu. Saka muchiona hurumende yakazoti madzichipindai mukati memaguta akanga ari maguta amadziteteguru enyu. Saka muchiona takatsvagwa kuti mambo unongoti apoposhera osiyawo. Saka namaonero andaita panyaya iyi, ini ndaonawo maonero aesaizi yangu. Saka ndakuchiisa kumusoro. Alright. Kuti zvichinopedziswa navapeti chaivo. Okay. Alright. Apa ndangovhura nzira. Okay. Kuti vakuru ukomberi vasazonetsekana kuvhura nzira. Alright. Okay. Makazvitarisa mudunhu renyu muno, tingati nyaya yekushayikwa kwevana pane kwayakamboitika here kuti mwana ashayikwa, vanhu votsvaka, kotsvakwa n'anga zvichizogumisira vanhu vazoendesana kumatare edzimhosva makambosangana here nedambudziko rakadai so? Kutotangisa. Alright. Kurudziro yenyu inenge iri yekuti kudii kana vanhu vachinge vasangana nematambudziko akadai so, especially yekuti pari kupumhana uroyi pakati pehama, uyezve kuti vangazvigadzirisane sei takatarisa netsika dzedu dzechinyakare? Takazvitarisa izvi kuti vanhu vasave nokupumhana mangwana vasapomerana zvakadai. Ukaona wakanganiswa zvakaita seizvozvi, kuuya kwavatoita kwatiri seizvozvi ndokutokonesa, ndokuti nyaya dzipere. Nokuti kunoku kuyananisa kuti zvinhu zvipinde mugwara rechinyakare redu, tidzokedzane muchinyakare chedu, tigare tichibatidzana sekuvakidzana kwatakaita, tichikumbidzana futi. Sezvo tiri kunoku mamisha tinokumbidzana zvipanera, magejo, zvakasiyana-siyana. Tirambe tichikumbidzana saizvozvo. Ndozvatinokurudzira. Okay. Kuti ushamwari kwedu kusapararira. Alright. Matambudziko amwe amuri kusangana nawo, atingati nyaya dziri kugara dziunzwa padare penyu dzamunoda kuti maybe mungade kuti mhuri yeZimbabwe izive kuti matambudziko aya ende atiri kusangana nawo, nyaya dziri kunzwa mumatare ende magadzirisiro amadziita ndeapi mudunhu menyu dzamasangana nadzo iye zvinopama nemakore tava nawo aya? Ndedzokunyanya kutorerana vakadzi. Alright. Idzo ndo dzakanyanyisa. Alright. Asi tiri kudzipedza hadzo. Okay. Saka izvi zvino zvava zvishoma. Alright. Tatoshamisika tichiona dzidzanyuka futidzi. Alright. Hadzo kutorerana vakadzi ndo dzakanyanyisa muno. Okay. Nokuchikonzero chekuti vazhinji kuwana nzvimbo dzinedzi vaibva mumamainzi. Mumamainzi mamusina unhu. Alright. Mumapurazi mamusina unhu. Ndo vanhu vakanyanya kunoko. Saka magariro avaita mumamainzi nomumapurazi ndo avakada kutoredzera kumamisha. Zvino kumamisha kuda kugara vanhu vakachena. Alright. Okay. Saka ndo zvizhinji zvinokonzera vanhu kuti vange vachitorana madzimai. Okay. Imimi makazvimisa sei? Kuti dzizodzika nyaya idzi makadzimisa sei? Right, kuti dzimire. Machajiro edu atiri kuvaita hativawiri tsitsi. Okay. Ukatora mukadzi wemunhu, nokuti munhu akaroora mudzimai wake, isu tinongosvikawo tongokutorera mombe. Mukutora mukadzi wemunhu imombe 4. Nokuti inongouya kwandiri seizvozvi ndikaona kuti ndeyemombe ndoipfurudzawo kuna Ngezi. Ndezonorowa mombe 6, 7. Alright. Muri kudzikisa demu panyaya yekutora vakadzi. Kudzikisa demu rakadzika chaizvo. Alright. Nechokwadi. Okay.
Asi mambotaura muchiti dziri kukonzerwa nekuti kune vanhu vakauya vanga vasina hunhu. But tirikuona kuti kune vana vechidiki mumatare mazhinji vanenge vari vana vechidiki, vana sekuru vanenge vachitorana vakadzi nevazukuru. Imimi kunoko mungati chiri kunyanya kukonzera chii? Chikoro chiri kunyanya kutikonzeresa zvakadai, tirikuona kuti chikorokosa chakanyanyisa. Alright. Muchikorokosa mune nyaya dzavanotaura muchikorokosa hadzina hunhu. Alright. Vanotaura zvenyadzi kupera. Saka hauoni kuti kana mukadzi wemunhu chii. Alright. Vanongoona sekutoti zvavanoitirana muchikorokosa chechi nekuno kumusha udoita seizvozvo. Alright. Ndo zvimwe zvinotikuvadzira nzvimbo. Alright. Haiwa no. Pane zvinhu zvandisina kubvunzai zvamudundu nemenyu zvamunoda kuudza muri yeZimbabwe pamusoro penyaya iyi kana dzimwe nyaya dzinoitika mumatunhu amunotonga imi? Nyaya yandinonyokurudzira ndekuti vanhu kumamisha uko vanga vasinganyanyi kutevera gwara ramadzishe. Alright. Vanga vakarasika vachiti munhu akaparikwa muswa anga achienda kumusangano. Alright. Oti machairman tiyananisei. Saka musangano weZANU-PF. Musangano wedu. Saka musangano kuyo vanongoyananisa hazvirwadzi. Alright. Nokuti uya munhu anovayananisa munhu anoda kutozovhotegwa, saka hapane chimunhu munhu achingopurudzira kuti mangwana ndivhotegwe. Zvine iso hai tinorova nedemo. Alright. Okay. Aiwa, tinotenda Samanyanga nenguva yamatipa. Taona vanhu vatsoka mudare, tinotenda nekutipawo nguva yekuti titaure nemi. Nesu tinotenda nekutitsikira. Murambe makadaro. Tinosvikudza nekuti zvichibuda kudai umwe unozohla kuzopara musa kuti ndozobudiswa tikasika maundiningana nyaya dzedu tichadzikira mazvita. Tinotenda zvikuru maita basa.